irwa kare kuti shoko iro ritoparidzirwa vose vanogara panyika. Zvino tiri kusangana nekachalenji kadiki diki kekuti taifanira kuti titaurirane nehanzva dzedu inoparidza apo kuti tiite setinopanana nguva sezvaitwa kudhara, kuti mumwe akatanga nguva dzakati opedzawo nguva dzakati, mumwe otangawo, zvirege kuita zvokuzoti tinozotanga kuparidza mumwe achiri kuparidza. Handioni fanika zvakanaka. Saka zvoida kuti kana vakaparidza kana nguva dzedu dzokutangawo dzavo kukwana vopedzawo isotangawo. Amen. Ndinotenda kudaro kuti shoko ratinenge tichiparidza rinenge richifanirwa kuva rimwe chete. Haleluya. Amen. But zvisinei Mwari vachatibatsira havo. Amen. Masikati anaya ndinotenda Mwari zvikuru nokuti vakandiitira nyasha. Handina kungoparidza shoko iri nekuti ndinoriziva stereki kana kuti ndakachenjera stereki. Ndakatomboitawo imwe nguva yandakanga ndisingatombonzwa kuti bhaibheri rinoti kudii kana ndikariverenga kudai. Asi nguva yakazoti yazara yokuti Mwari vachiti ndichitanga kuparidza shoko ravo, ivo ndo vakandipa kunzwisisa. Amen. Saka hazvisi zvangu, hazvisi zvokuchenjera kana zvokuziva, asi nyasha dzaMwari. Nokuti kana kuri kuverenga, ndiri munhu asina kunyanya kudzidza zvokuti ndingatoita mbiri yekuverenga kudai. Handina kunyanya kuenda kuchikoro. Amen. Asi nokuda kwenyasha dzaMwari ndizvo zvandiri nhasi. Haleluya. Amen. Saka nezuro takanga tichidzidza nyaya yakanaka kwazvo, yakanga ichinyanya kubata nyaya yekuti vanhu vanogona kushingairira Mwari vachitomunamata asi vasingaite nekuziva. Mashoko iwaya akatonyorwa naPauro pana chapter 10 verse 1 yaRomans, achirifeya kuvaIsraeri, achindinowapupurira kuti vanoshingairira Mwari asi havaiti nekuziva. Ukatarisa vaIsraeri ivavo ndo vakambve vaudzwa mashoko naHosea pachapter 4 verse number 6, achiti vanhu vangu ava vaparara nekushayiwa zivo. Vainzi vanhu vangu naMwari panguva iyoyo vakanga vari vaIsraeri. Amen. Ndo vainzi vanhu vaMwari. Isusu takanga tisingaverengi pakuva vanhu vaMwari. Amen. Haleluya. Saka vainzi vanhu vaMwari vanga vari vaJudha, vaIsraeri. Ndo vakanzi naHosea vanhu vangu vaparadzwa nekushayiwa zivo. Pauro akazosvika kukonfirma mashoko iwaya achitaura futi kuvaJudha achiti vanoshingairira Mwari asi havaiti nokuziva. Amen. Nokuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari ivo vaIsraeri, vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Obva ati nokuti Kristu ndimugumo wemurayiro
kuti ani nani anotenda aruramiswe. Amen. Amen. Saka taiona kuti vanhu zveshuwa kunyangwe nanhasi vanogona kushingairira Mwari vachinamata vari mavari meso asi vasina ruzivo Amen. rwezvaMwari wacho wavanonamata. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvotoda kutoti Ishe vatotibatsira voga. Yes. Nokuti Hosea paakataura zvokuti vanhu vaparadzwa nekushayiwa zivo, akazoratidza kuti kushayikwa kwezivo kwakanga kuri muvanhu kwakanga kusiri kureva kuti zivo yakanga isipo. Zivo yaivapo asi vanhu vakaramba zivo. Yes. Kureva kuti vanhu vakaramba knowledge, vakarejecta knowledge asi iri paye. Saka iye nhasi zvinogona kuitika saizvozvo kuti vanhu vanogona kuramba knowledge iripo kudai. Amen. Votozosvika pavanonoparadzwa kudai. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muapostora Pauro anoti nokuti isu hatina kugamuchira mweya wenyika. Yes. Asi takagamuchira mweya unobva kuna Mwari kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Amen. Saka kuti vanhu vazive zvinhu zvavakapiwa naMwari kana kuti vanhu vazive Mwari, zvinotoda kuti vatange vagamuchira mweya unobva kuna Mwari. Amen. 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 Haleluya. Amen. Anoenda pamberi oti ndizvo zvatinotaurawo, Yes. izvo zvatakaziviswa nemweya, asi tisingatauri namashoko atinodzidziswa neuchenjeri hwemunhu. Kureva kuti Paul ari kuti mashoko atinotaura hatina kuadzidza kuchikoro, nokuti kuchikoro ndokuna uchenjeri hwevanhu. Amen. Amen. Asi tisingatauri namashoko atinodzidziswa neuchenjeri hwemunhu asi anodzidziswa nomweya. Yes. Amen. Amen. Aitaura mashoko aya mubhuku yevakorinde yekutanga chapter 2 kubva pavhesi ya10. Yes. Amen. Amen. Hanzi mashoko atinotaura anodzidziswa nomweya. Ndiwo mashoko akambenga ataurwa naShe Jesu pana John chapter 14 verse number 25 and 26. Ishe Jesu anoti ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemani. Amen. Amen. Asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Kana auya mweya mutsvene muzita rangu achakudzidzisai zvose. Yes. Nokukuyeuchidzai zvose zvandakareva kwamuri. Amen. Amen. Saka Pauro akuti takazougamuchira mweya uya ndobva watizivisa izvo zvatakangopiwa naMwari. Ndo zvatinotaurawo, tisingatauri namashoko atinodzidziswa neuchenjeri hwemunhu. Yes. Asi anodzidziswa nomweya, nokuti mweya wakanzi kana auya ndiye achakudzidzisai. Saka mashoko akaparirwa naPauro ese haasi ekukoleji kana kuyunivhesiti ekudzidziswa neuchenjeri hwevanhu. Amen. Asi mashoko aidzidziswa nomweya mutsvene. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ishe Jesu akatotaura mumashoko akatovanzika kaanofanira kutonzwiwa le kuti munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Amen. Amen. Pane rumwe rugwaro akambenga ati endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Akati muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Saka chiri kudiwa apa izita. Yes. Amen. Amen. Zita iroro kana rawanikwa ndo zita raBaba iro ravanodaidzwa naro, uye ndo zita reMwanakomana raanodaidzwa naro, uye ndo zita reMweya Mutsvene raanodaidzwa naro. Saka Jesu ati mweya mutsvene achatumwa naBaba muzita rangu. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Zita rake nderekuti chii?
nderekuti Jesus. Yes. Saka mweya mutsvene anouya nezita rekuti chii? Rekuti Jesus. Saka zita remwana ndo zita rababa. Yes. Haleluya. Amen. Ndo zvazvakanyorwa. Saka paidiwa zita 1 rinoti baba ndo zita ravanotaidzwa naro, mwana ndo zita raanodaidzwa naro, mweya mutsvene ndo zita raanodaidzwa naro, riri 1. Yes. Saka Peter mweya mutsvene azouya akumudzidzisa manje. Vanhu vanobvunza kuti toita sei nevhangeri yamabaridzai? Zvikanzi tendeukai mumwe nomumwe abhabhatidzwe nezita raJesu Kristu. Yes. Kuda kuti zita rekuti Jesu Kristu riya ndo zita rababa, ndo zita remwana, ndo zita remweya mutsvene. Saka pazvakataurwa kuna Mateo zvanga zvakavanzwa, hazvisi pachena, hazviteedzerwi zvakadaro, zvoda kududzirwa kuti zvizoitwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mukaverenga John chapter 17 verse 11, Jesu anoti ina handisiri munyika, asi ivo vadzidzi vari munyika. Ini ndinouya kwamuri, Baba vatsvene, muvachengete vadzidzi ava muzita renyu ramakandipa. Amen. Amen. Vabhatidzai vanhu muzita rababa neремwanakomana neremweya mutsvene. Jesu akuti zita randinaro iri nderenyu ramakandipa. Yes. John chapter 5 anoti ndakauya nezita rababa vangu, Yes. asi mamutigamuchire. Zita raina nderekuti Jesus. Izita rani? Izita rababa ravakapa mwana. Haleluya. Amen. Saka izvozvo hazvigone kunzikwa nemunhu kana usina mweya waMwari. Amen. Pauro anoti hakuna munhu anoziva zvomunhu, Yes. asi mweya wemunhu uri mukati make ndo unoziva zvomunhu iye. Yeah. Ombati in the same way, saizvozvo hakuna munhu anoziva zvaMwari, Yes. asi mweya waMwari. Saka zvoreva kuti kana munhu akuda kuziva zvaMwari anofanirwa kugamuchira mweya unobva kuna Mwari, nokuti mweya unobva kuna Mwari ndio unoziva zvaMwari, kureva kuti ndio unoziva Mwari. Amen. Saka mweya wacho iwoyo ndio uri kunzoona She Jesu, Mwari ndi mweya. Yes. Saka zvikanzi munhu agamuchira mweya unobva kuna Mwari, kureva kuti munhu agamuchira Mwari. Yes. Saka Mwari ndio vanoziva zvaMwari, kureva kuti Mwari vanoziva zvavo. Yeah. Amen. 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 Saka nawe wakuda kuziva zvaMwari we unotogamuchira Mwari wacho ogara mauri, iye anoziva zvake. Amen. 1 Corinthians chapter 2 verse number 10. Yeah. But God has revealed it to us by His Spirit. God has revealed it to us by His Spirit. The Spirit searches all things, The Spirit searches all things. even the deep things of God. Even the deep things of God are searched by the Spirit. Yes. Yes. Verse number 11. Verse number 11. For who among men knows the thoughts of a man? For who among men knows the thoughts of a man? Who? Except the man's spirit Except the man's spirit within him. within him. Ndio unoziva zvomunhu. Yes. Yes. In the same way, In the same way, no one knows the thoughts of God no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. except the Spirit of God. Amen. Amen. Saka kana woda kuziva zvaMwari wawanzwa nyaya yacho. Yeah. Yes. Kutogamuchira mweya unobva kuna Mwari. Yes. Inzwa Pauro anoenda pamberi. Yes. Verse number 12. Verse number 12. We have not received the spirit of the world. Mashoko iwaya kutotaurwa kwakaitwa napo Yes. anotoratidza kuti kune imwe spirit of the world Yeah. inotogamuchirwa nevanhu. Yes. Yeah. But vana Paul haisiyo yavakagamuchira, Yes. asi inogamuchirwa iripo Yes. Chitoporesa. ichitoita minana. Yes. Ndo yaitaurwa naShe kuna Matthew 24 verse 23. Yes. Chiri kana mukanzwa kwanzi Kristu ari pano kana aporegai kutenda, nokuti vachamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema, Yes. vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause kunyange nevakasanangurwa. Yes. Ameni. Amen. Zveshuwa kune mweya unogamuchirwa wenyika ine, ende kana vanhu vaugamuchira vagona kutotaura nendimi kana kuprofita. Yeah. Saka zvoda kuti uchinzwisa kuti mweya wagamuchirwa ndopi. John akatozonyora achiti nzverai mweya Yeah. kuti muone kana yakabva kuna Mwari, Yeah. nokuti haisiyo semweya inobva kuna Mwari. Yeah.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka mashoko yanaza kuti Joshua kuno mumwe yaunogona kuuya muvanhu asi usina kubva kuna Mwari. Yes. Saka Paul ari kuti we did not receive the spirit of the world, but we received the spirit which is from God. Yes. Yes. But the spirit who is from God. We received the spirit who is from God. That we may understand what God has freely given us. That we may understand what God has freely given us. Yes. Amen. Amen. It can only be understood by the spirit from God. Yes. So what is it that we were freely given by God? Yes. That is to be understood by the Holy Spirit. Yes. What is it that we were freely given by God? Amen. Unazwa shoko la Mwari chiti, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Yes. Saka this son ndiye akutaurwa napo kuti takareceive spirit inobva kuna Mwari kuti tizive izvo zvatakangopiwa naMwari. Yes. Zvii zvatakangopiwa is the son. Yeah. Saka kuti uzive the son unofanira kureceive spirit from God. Saka Jesu haazikanwi kana pasina mweya waMwari wagamuchirwa. Yes. Saka zvoreva kuti Jesu haagona kuzikanwa nekuti munhu haatenda chikoro for 4 years. Verse number 13. Yes. This is what we speak. Izvozvo zvatakapiwa naMwari izvi, zvatakaziviswa namweya izvi, ndo zvatinotaurawo. Not in words taught We us by human speak wisdom, these things, but not in words taught by human wisdom. but in words taught by the Spirit. But we speak this in words taught by the Spirit. Yes. Expressing spiritual truth Expressing spiritual truths in spiritual words. in spiritual words. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka zvakuda kutoti Mwari vatibatsire. Yes. This is all about the Spirit of God. Yes. Saka the gospel is a spirit of God. Yes. Inotopreachwa futi nespirit, haipreachwa nemunhu. Saka academics manje hadzichashanda pagospel kana rugwaro rwataura izvi. Yeah. Madiploma, madegree haachashanda pagospel. Yes. Panoshanda Holy Spirit. Yes. Ndosaka Jesu achiti vadzidzi vaende kunoparidza, Yes. akavati imimi garai muguta kusvikira magamuchira simba rinobva kumusoro. Ndo pamunozoenda kunoparidza. You cannot go without the Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Saka zvoda kuti shoko raMwari kuti riparidzwe kudai roda kuti vanhu vatange vagamuchira Spirit of God. Saka Spirit of God magamuchirwo ayo akataurwa in Acts chapter 2 verse number 38. Anoti tendeukai mumwe nomumwe abhabhatidzwe nezita raJesu kuti muregerwe zvivi mugopiwa chipiwa chomweya mutsvene. Yes. This is how one can receive the Spirit of God. Amen. Now. Amen. Amen. You believe the word and repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin. Then you will receive the gift of the Holy Spirit. Yes. Saka zvoreva kuti kana shoko radai raratidza vanhu nzira yekugamuchirwa kwomweya mutsvene. Yes. Saka kukazoita mumwe mweya unouya neimwe nzira isiri yekutanga munhu atenda obhabhatidzwa muzita raJesu, mweya iyoyo is not the Holy Spirit. Yeah. But uriko wanzi unotogamuchirwa. Hallelujah. Amen. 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 Ndo nyaya yacho, ndo zvakaita shoko raMwari. Saka this is a template yekuti vanonamata nhasi kana mangwana vanoteedzera izvozvo izvi. Yes. Hakuna zvimwe zvinhu zvitsva zvatingatange kana zvatingatangirwe nevanhu. Amen. Amen. Zvikanzi zvingatobatsira vanhu kudai, hakuna. Hallelujah. Amen. Saka nyaya yekunamata takaipiwa measurement kuvaIsraeri. Ndo vakatiratidza measurement yekunamata Mwari kuti inofamba sei. Hallelujah. Amen. Amen. Zvavakanga vachiita panguva iyo zvanga zvisina kutokwana, asi vakaitwa as an example yedu isusu kuti kana takunamata Mwari tofanira kuzoita sei. Ndezvipi zvatofanirwa kuita uye ndezvipi zvatisingafanirwe kuita.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka kana takuna matama achongodzoka kushokora Mwari toona kuti akambona matwa sei nevakatanga nyaya dzekunamata idzi. Saka Pauro anoti Mwari akaisa vamwe pakereke pakutanga vaapostoli ndo vakatanga kupinda muchecha, tevere vaprofita rwechipiri, rwechitatu vadzidzisi, tevere vaita mabasa esimba. Ndo odha yakaiswa vanhu naye muchechi vakatanga kupinda vaapostoli. Yes. Amen. Amen. Hatina kuzonyorerwa kuti kuna vamwe apostoli vakazopinda futi, takanyorwa kunzi ndo vakatanga kupinda. Saka natisina kunyorwa kuti kuna vakazouya panumber 10 kana panumber 11 hatikoni kutaura nezvavo iva. Yes. Tinotaura nezvavakatanga kupinda muchechi, vari kunzi vakatanga vaapostoli, rwechipiri vaprofita, tevere vadzidzisi, tevere vaita mabasa esimba, zvipo zvokuporesa nezvakadai nezvakadai. Omba atobvunza kuti kuvose muchechi umu vaapostoli, kuvose vaprofita, Yes. kuvose vanoita mabasa esimba, kuvose vane zvipo zvokuporesa, kuvose vanotaura nendimi. Kuda kuti shoko iro mibvunzo yese iwe, the answer is no. Yes. Vanhu vose vari muchechi havasi vaapostoli vese. Amen. Amen. Vanhu vose vari muchechi havasi vaprofita vose. Vanhu vose vari muchechi havasi vadzidzisi vose. Vanhu vose vari muchechi havasi vanotaura nendimi vose. Yes. Uye havasi vose vari muchechi vanogona kududzira ndimi. Amen. Saka zvoreva kuti tikaona chechi yaungana tikanzwa vava kutaura nendimi vese zvapesana nerugwaro urwu. Amen. Kuda kuti zviri kuitwa apa izvi zvinenge zvapesana Mwari nai. Haleluya. Amen. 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 Saka ava vanhu ava ndo vakanyatsonyorwa naMwari. Imbonzwa Vakorinde yekutanga chapter number 10. Yes. Verse 1. 1 Corinthians chapter 10 verse number 1. Verse number 1. Inzwa mataurire murumo. Nokuti handidi hama dzangu. Hama dzangu. Dzaari kuti hama dzangu avo vaJudha. Amen. Yes. Amen. Ndo vaitaura nava. Amen. Handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore uye kuti vose madzibaba aya wakayambuka gungwa vose madzibaba iwaya wakabhabhatidzwa muna Moses mugore nomugungwa. Saka wazviona kuti ari kutaura vaIsraeri. Yes. Nokuti vaIsraeri ndo vakatungamirirwa naMozisi vakanoyambuka gungwa. Yeah. Amen. Pavaiyambuka gungwa vari kunzi vakabhabhatidzwa mugore nemugungwa muna Mozisi. Yes. Amen. Amen. Nekuti kana munhu achibhabhatidzwa haafaniri kusara mvura. Amen. Anofanira kubuda oyambuka. Saka vaIsraeri ndo vakabhabhatidzwa mugore nemugungwa muna Mozisi ndobva vayambuka. VaIjipita vakapindawo mvura imo but havana kuzoyambuka. Yes. Saka havana kubhabhatidzwa. Saka vari kuti hama dzangu handidi kuti murege kuziva kuti madzibaba edu aive pasi pegore. VaIsraeri ndo vane madzibaba akabva Ijipiti achiti masikati vanenge vakafukidzwa neshongo yegore, usiku vanenge vakafukidzwa neshongo yemoto. Aitaura nevaIsraeri. Amen. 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 Yes. Nokuti isa hatina madzibaba akambobva Ijipita. Yes. Vane madzibaba akabva Ijipita vaIsraeri. Saka kana uchiverenga shoko raMwari unonzwa kuti Pauro apa ari kutaura nani. Urega kungotora zvese uchimboisa pauri kudai kuti tisu tiri kureva. Amen. Amen. Yes. Verse 4. Verse 4. Verse 3. Vose vakadya zvokudya. Vose vakadya zvekudya. Zvimwe zvomweya. Vose vakanwa zvokunwa. Ndobva vanwa zvekunwa. Zvimwe zvomweya. Zvii zvavakanwa zvemweya. Amen. Yes. Nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera kubva Ijipita. Dombo iro rakanga riri Kristu. Saka dombo riya rakarwa naMozisi rikabuda mvura ranga riri Kristu. Yes. Iwe unogona kusara wakabata dombo ukatopiwa dombo semunamato kudai. Amen. Nekuti Bhaibheri rakati dombo. Aiwa dombo rairehwa anga ari ani? Anga ari Kristu. Saka ukadzoka muna Exodus chapter 17 upo achidudzira kuti dombo ranga riri Kristu. Asi muna Exodus chapter 17 makanyorwa zvichinzi. Yes. VaIsraeri vasvika pane imwe nzvimbo panga pasina mvura.
vakapopotera Mozisi vakatoda mvura. Haleluya. Amen. Mozisi akaenda kuna Mwari akanoudza Mwari kuti vanhu varoda chi? Mvura. Ndokubva Mwari audza Mozisi kuti iwe chienda pamberi pevaIsraeri. Yes. Ini ndichaenda pamberi pako. Ndo order iripo iyi. Mwari ari pamberi paMozisi, Mozisi ari pamberi paIsraeri. Yes. Hanzi kana ndaenda pamberi pako inini ndichamira padombo. Amen. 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 Kana ndamira padombo ini Jehovha, iwe urova dombo iro. Yeah. Haleluya. Amen. Dombo robudirira chi? Mvura. Saka zveshuwa Jehovha akasvikomira padombo, ndobva Mozisi arova dombo, ndobva dombo raburitsa mvura. Yes. Ndobva vaIsraeri vano. Saka Pauro akuti dombo iro rakanga riri Kristu. Amen. Saka kureva kuti Jehovha ndiani? Ndiye Kristu. Ya. Amen. Inzwazo iwe. Jehovha ndiye akamira padombo. Yes. Mozisi akanzi rova dombo. Amen. Amen. Kureva kuti Mozisi akarova Jehovha nekuti Jehovha ndiye dombo. Yes. Saka Pauro akuti dombo iroro rakanga riri Kristu. Yes. Ndiye akatevera vanhu kubva Egypta. Haleluya. Amen. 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 Saka alright. Saka mvura yakanwiwa ye kubva padombo ye. Pauro ari kuti it was a spiritual drink. Yes. Amen. Amen. Unozorwa chapter 12 verse number 13. Akuti isu tose takanwiwiswa pamweya mumwe chete. Yes. Vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya. Saka mvura yakanwiwa ye yanga iri Holy Spirit. Amen. Amen. Baptism yakaitwa vaIsraeri muna Mozisi mugore nemugungwa ye yanga iri baptism yaitwa vaKristu mumvura muzita raJesu Kristu nomweya mutsvene. Yes. Gore. Amen. Amen. Saka baptism zvayakaitwa paya mvura yakamira yakaungana kunekuku ava vachipinda nepakati gore rakakavha pamusoro. Saka it was total immersion in water. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Vakadya zvokudya zvimwe zvomweya kureva kuti chingwa chavakadya chemana ye it was spiritual food. Yes. Ukazonzwa kuna 78 dzamapisarema verse 25 imbonzwa ndozvekutaurwa naPaura zvakanga zvakaprofitwa. Amen. Amen. Hallelujah. Hey. Psalm 78 verse number 25 kana kubvira pa22 wherever. Verse number 22. Yes. Nokuti havana kutenda Mwari, havana kuimba nekuponesa kwake. Kunyange zvakadaro wakarayira denga rose kumusoro, iye Mwari akazarira mikova yekudenga akanisa mana pamusoro pavo kuti vadye, akavapa zviyo zvekudenga. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akavapa zviyo zvekudenga. Unonzwa John chapter 12 verse number 24. Yes. Jesu akuti kana tsanga yezviyo isingawiremo kuti ife ichagara iri wani. Amen. Asi ikawira muvhu ikafa ichabereka zvibereko zvizhinji. Amen. Amen. Tsanga yezviyo ndiani? NdiJesu. Anofanira kuwira muvhu. Yes. Kuti azobereka zvibereko kana amera, that is kana amuka. Amen. Amen. Saka zviyo zvakadyiwa zvekudenga ndiJesu. Inzwa. Verse number 25. Verse number 25. Vanhu vakadya chingwa chavatumwa. Hallelujah. Amen. Vanhu vakadya chingwa chavatumwa. Saka manna was the bread of angels. Amen. Amen. Ndio ndakanzwa ichinzi namadzibaba momunechi chingwa chavatumwa. Mena akawadza kuti inzi momunechi ndiye. Amen. Amen. Vanhu vakadya chingwa chavatumwa. Vakavatumira zvokudya kusvikira vaguta. Yes. Amen. Amen. Ndo mashoko akutaura naPauro kuna vaKorinda. Vakadya zvekudya zvimwe zvomweya. Saka ita spiritual food yakadyiwa. Hallelujah. Terera unzwe. Yes.
kubva kare ndozvo zvaifamba zvakaita. Yes. Amen. Amen. Paifamba paine chingwa nenyama. Amen. Teedza shoko raMwari zvakanaka. Haleluya. Amen. Even kuna Abrahama kwakabikwa chingwa ndobva kwaurewa mhuru yemombe nyama. Amen. Amen. PavaIsraeri pakaita chingwa mana nezvihuta nyama. Yes. Amen. Amen. Ukaenda paPaseka paidyiwa gwai nyama nechingwa isina mbiriso. Yes. Amen. Amen. Enda pafeeding of 5,000 pane zvingwa zvishanu zvebhari nehove nyama. Hey. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo nyaya iyi yaitaurwa. Saka Jesu akuti manje chingwa chandichapai nyama yangu. Yes. Akuzadzisa zvese zvaitwa kuti nyama yake chii manje? Shoko roti pakutanga shoko rakanga riripo. Yes. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Ndobva shoko razova nyama. Ndobva rati anodya nyama yangu ane upenyu husingaperi. Saka nyama yake chii? Is the word. Ndiro zvakanzi munhu haangararami nechingwa bedzi asina mashoko ose anobuda muromo waMwari. Ainzi munhu ndeupi? Yes. Anorarama nemashoko ndeupi? Amen. Amen. Paul obva ati saka hatineti, chapter 4 verse 16 ya2 Corinthians. Saka hatineti, asi kunyange munhu wedu wekunze achiperawo, munhu wemukati anovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Anovandudzwa nei? Neshoko. Saka munhu asingararami nechingwa, munhu wemukati. Hey. Saka haugoni kudya chingwa uchindi kudyira munhu wemukati. Yes. Haararami nechingwa asi neshoko. Uyu wekunze ndiye anodawo chingwa. Saka zvewekunze zvinopinda pamuromo zvoenda mudumbu. Yes. Amen. Amen. Uyu zvemunhu wemukati zvinoteererwa nemwoyo, nokuti Pauro ari kuti makanga muri varanda vezvivi. Yeah. Mukazoteerera nemwoyo rudzo rwedzidziso yamakaiswa kwairi. Dziso ndochingwa. Chingwa chii? Shoko raMwari. Saka uyo anodya nemwoyo manje. Amen. Amen. Saka mukaona muchidya nemuromo ndezvemunhu wekunze. Amen. Hatisi kuterekedzai kudya. Endai munodya. Asi ziva kuti muri kudyira munhu wekupi? Wekunze. Zvinowo muri kudyirawo inyama neropa. Shoko rakati nyama neropa hazvigari nhaka yeushe waMwari. Yeah. Kunyange mukadya iyi kungodyira zuva zvichaenda kumakuva muvhuzonora. Hazvina basa izvo. Nyange dai mukachinyengeterera chingwa hachimbofa chakazoita mweya. Yes. James anoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Semuviri usina mweya wakafa. Muviri usina mweya. Saka mukatora chingwa mukati muviri waJesu chikazoshayiwa mweya, muviri wakadi wakafa. Saka anoti kune muviri mumwe chete nemweya mumwe chete, vaEfeso chapter 4 verse 4. Yes. Muviri wacho chii?